season of supernatural enlargement. In the mighty name. Sing, O parent, you have not been. Break forth into sing and cry aloud. You have not travailed. For the Lord said, for more are the children of the desolate than the children of the married wife. Enlarge the place of thy tent, and let them stretch forth the curtains of thine habitation. Spare not. Lengthen thy cords, and strengthen thy stakes. For you shall break forth on the right and on the left hand, and thy seed shall inherit the Gentiles, and make the desolate to be inhabited. May God bless the reading of His word. Amen. Just praise the Lord. Pray for the word that God may illuminate your heart and speak to you the word with power. As you leave this place, you must have a word from God. Simucha maoko wako urumbiche mari ekutindie uka wakarurama simucha. Baseball in the pool. The nature is a number and an animal.
wasika pesa unofana kusiya vanhu vari mufaro nekuda kwenyasha dzamwari pamusoro peupenyu hwako muzita rajesu haleluya unofana kusiya vanhu vachichema vakusekerera nekuti mwari ari kurutivi rwako tine cheche mangwanani ano hanzi kutaura kwenguva yakareba pati mwari uchabata kwenguva refu muzita rajesu amen ndiri kutenda kuti uchibva pana pamwari ngaaburutse nhau dzakanaka muupenyu hwako wakachema kwenguva yakareba pati mwari anofanira kukuisa kuti usekerere uye anofanira kuunza mufaro mauri ndina ari kutitenda imamwarina nhau yataverenga shoko ramwari bhuku ramadzimambo ibhuku rinoita sekunge continuation the book of first samuel and second samuel but it is specifically written about the history of the kings of Israel. That is the reason why it was named the kings, the book of kings. Nekuda kwekuti riri kutsanangura pamusoro peuma madzimambo nekutonga kwawo madzimambo ekwaisrael. So pano pataverenga panapa mwari waive netsika yekuti israel akatadza wairegedza uye waitumira vavengi kuzomurwisa uye achimukurira. So panapa this was around 920 BC pavakanga vatadzira mwari mwari ndobva aregedzera hondo dzavasiriya dzikauya dzikavaataka ndokubvanza vaisa under bondage muzita rajesu haleluya avaisa muutapwa kunouya hondo dzavasiriya dziri pasi peutungamiriri hwemurume ainzi Benihadad. Bhaibheri shoko ramwari ukariverenga rinoti Benihadad wauya nehondo dzake hakuna chimwe chinhu chaakaita hana munhu waakarova kana waakabata but wakaenda ndokubva anogara pamasuo esamariya. Panguva iyi israel yanga yadividwa into two kingdoms kwakakwana kingdom yekwajudha kwoita kingdom yekwaisrael. Saka kingdom yekwajudha yakanga ine guta rayo yakanga capital city of judha yakanga iri samariya and the capital city of israel yanga iri jerusalem. Saka pana pataverenga inyaya iri chekuita ne kingdom yekwajudha ndo yakanga yaitwa encamped kana yanga yatakwa panguva iyi yasoswa nevavengi vechisiriya yauya ndobva vagara pamasuo kana kuti mumagedhe esamariya the capital city. Ukaona nororo yaisraeri anonzi magates anga ane aspiritual and physical and social significant akanga achikosheswa zvikuru nekuda kwekuti pagedhe pane zvakawanda zvaiitwapo. Gedhe chekutanga raimirira a place of authority nekuti zvaireva kuti hakuna munhu anopinda muguta asina kudarika nepagedhe. Zvoreva kuti ndopanomira kana kuona gedhe rabatwa kwaisraeri zvaireva kuti neauthority yeguta rabatwa. Ine cheche iri panapa zvakuda kuti vanhu hapana achave nesimba mukati meguta resamariya nekuti pasource of authority pabatwa nemuvengi. Gedhe zvakare rakanga richimirira as a center of trade pakanga pari panzvimbo paiitwa trade vachiexchange nekuita maeconomics kuda kuti kana pari kunzi magedhe abatwa naBenihadad in other words abata the economic center of samariya. Ine cheche iri panapa zvakuda kuti hakuna achatreda uye hakuna achaita zveupfumi in other words kwazviri kunanga it is ending to the impoverishment of Israel nekuti kana ikonomi ichinge yabatwa zvakuda kuti vagari vemunzvimbo iyoyo vakuva varombo nekuda kwemuvengi auya akagara panzvimbo. Ine cheche iri panapa then number 3 zvokuda kuti iguta gedhi rakanga zvakare richimirira access ndopaipinda nekubuda kwevanhu hakuna aipinda neany other place but vanhu vaipinda nepagedhe kwaiva nemagedhe akasiyana-siyana aipiwa mazita akasiyana-siyana handisinangotinditsanangura pamusoro pavo for today imwe ratinoverenga tinokwatidzo beautiful gate kunana the dun gate and so forth nemamwe magedhe akawanda aitosvika more than 10 types of gates aimirira rimwe nerimwe zvaraimirira but magedhe aya ndo auya kuzogarwa nemurume anonzi Benihadad ndiitira ameni zvakuda kuti hakuna achapinda uye hakuna achabuda muguta resamariya vanhu vavharirwa mukati. Satani chaanoda mulife yako ndechekuti urarame in solitude.
alukona une access kune vamwe alukona une mufaro uchita fellowship ne vamwe kaona kuvalira magedhi unona maupenyu wako uri mwemli haleluya anamumaiko tangu alimusumiri kuti akone mwemchinda ayone zitali kuti lonely sende vakatidzi pana vamwe kuda kuti aidzi lonely pana vamwe kuda kuti unenge uri pane vamwe bat unenge uri lonely ndine chechere panapa ipapo ukandocheka fesi yekunhu wakagara nekuti unaoti dzinenge dziri lonely dziriita sepanapa bat dzinenge dziri lonely munhu anenge ari deserted akasiyiwa kare kare nekuda kwekuti kana magedhi avharwa hakuna access hakuna interaction system dzese dzinenge dzaitwa shut down nekuda kwemurume anoti Ben Hadad ndine chechere panapa ini ndopaukuona kuti shoko ramwari rinoti vavharirwa magedhi naBen Hadad vanga vane chikapu chavanga vanacho chavanga vasevenza makore ese vakasvika pakuchidya chikapera nechikonzero chokuti hakuna chimwe chiri kuproduswa nekuti mumai vemuresidential area vati kwaide neminda kwavairipota vachibuda vachinorima but this time hapasina mabudiro nemhaka yekuti pagedhe pagarwa nemuvengi haleluya zvakuda kuti zvadyiwa chikapera zvavharana zvakanaka ndinari kuniswa zvakanaka satani ane tsika yekupota achiuya achivhara magedhi eeconomics dzako anoita kuti maresources ese aunawo akapera then unobva washaka kuenda kuti ndichatangira papi but thank god there is a god in heaven chibva pano kana une magedhi akavharwa tida kuti avhurike nezita rajesu chibva pano kana une masuwa akabatwa nasatani mweya waBen Hadad hakuna chimwe chandavinga musevhisi ino ndine mweya unotitsika yekuvhara magedhi ako unofanira kuregedza nezita rajesu handitira ameni yakanaka manivo pandiri kutoparidzaipa unda kuti ubatsirane neni utaure kuti enough is enough handina gedhe rinoramba rakavharwa handina gedhe rinoramba rakabatwa ndoda kuona mwana achipindira palife yangu ndinari kundizwa here chechi chajesu madhebo is a qualified liar ndirikuona mwana achipindira ndakataura nasvii pamusoro kwasupa supa iyeyeyo ndiyachoita kuti magedhe ese avhurike nekuti unomwana achitaura kuna Isaiah our last team script last year anoti I will make a way where there is no way kureva kuti kana satani akauya akavhara dhoo kuna mwari ane mavhurire anoriita ndinari kundizwa here chechi chajesu there is a way god can open that door panari kundizwa zvakanaka here chechi chajesu ndirikuona dhoo rako richitovhurika pandiri kutoparidza ipapapa kune madhimoni akutotanga kutowikena ipapa nechikonzero chekuti wauya musevhisi ino haudzokere wakadaro your life shall never be the same again zvawakatadza kuita kwenguva yakareba ndirikuona uchizviita zvawakavharirwa kwemakore akawanda ndirikuona mwari achipindira wakaseka kwenguva yakareba vati ndikuona mwari achiuya palaifu yako vanari kunipa here chechi chajesu ndaakutonzwa mweya wacho vaakutofamba izvozvizva kuna ari kutoroketwa nemweya mutsvene ipapapa kuna ari kutobatwa nethe power of the holy ghost kuna ari kutoroketwa nemweya mutsvene pauri ipapo madhoza akavharika kwemakore akawanda ndirikuona achizaruka mberi kwako the devil is a liar ipa high five ari pedyo newe uchimuudza kuti it's a season of supernatural enlargement in the mighty name of Jesus haleluya bible inoti vavhara masuo vanhu vanorova chikafu ndokubachapera chikafu chapera but munhu anorirama nechikafu ndokudya bhaibheri zokuramaa kuti vakapererwa nepekubata nepekutangira kusvikira vanhu vaakunzwa kuti nzara yakutiuraya shoko ramwari kuti vakasvika pakudya matoto enjiva haleluya chechi chajesu ndakambotaura imwe nguva kuti bhaibheri hatisanangure mabikirwo ematoto kunongoti vakadya hatize kuti vaibika vachibhoirisa here kana kuti vaita ekukanga because ukabhoirisa ane zvaanoita handizive kuti vakaita zvokuita sei but bhaibheri inongoti vakadya handine chechere panapa chaita kuti vanhu vadye matoto enjiva ndiBen Hadad kudya matoto enjiva zviri kungomirira kuti munhu ari kudya zvinhu zvaanga asingade kudya handine chechere panapa kana Ben Hadad akabata magedhe munodya zvamusingade kudya kumakwenyu ipapo mukaona kana zvamuchikafu chamuri kudya hamuchifarire munodya for the sake yekuti mungoguta bati munenge makasunga fese munosara mune dissatisfaction wekubva kuti ndaguta zvangu bati hauko hakusi kudya uko pane magedhi akavharwa maakudyiswa matoto anjiva ukatuma mari kuti enda unotenga muriwo hafu ndekuti muriwo upi anotoziva mhando yemuriwo kunotenga nekuti magedhi akavharwa bati
shida. Kwetu nabuti bozu kwenye na nemari yako. Tinaona ina kwenye yako ni hata kuna skatana. Mwesi kala cheso piso ina zareta. Ukaona mungu hakutama utane kandane nyama makente afarwa. Kune nyama ili peta, kune biscuit, kune steak, kune chicken. Akanda harisi nyama. Tinaona ina kwenye yako ni hata kwa. Makente gafu ni kekamezi kesenda. Gracias.
In the mighty name of Jesus.
chisumuka. Ndirikuona maindapinua chisumuka. Ndirikuona mara chiseo chumu cha varume nevakadzi panapa. Ndinova ndirikutaura here panapa nyika. Kune kumwari kuti pastor ndinokana mari yestati. Haisi kana mari yestati. When God opened the way, no man can cross it. When Jesus say yes, no man can say no. Ndinakuripa here chocha chese. Kana mari achingataura, he make a provision for you. Unasaka bate magechi emari. Benhata darikuno chita mari. Ndine chachire pa. Anokona levi yako chikwamwari. Uchitendera uri panzvimbo imwechete. Uri munhu anenge achimira kubheka uchifona kuti mari yerendi mwedzi wakupera mukomo. Lendro dari kupenga. Otanga wambochinyirwa nevanhu. Amen chacha Jesu. Otanga wambochinyirwa nevanhu. Nekuda kwemweya wapenhata. Pauri papo pauna difference nemumwe munhu wakamufanana nemumwe munhu une potential. Whatever another person you can do, you can also do it. Ini ndonharo dzandinacho. Hakuna chinoitwa nemunhu chandinotadza. Ungasazviona today but ndikuzviona mangwana. As long as ndichirarama, I can achieve anything. I can go to any height. Ndinakunizwa here chacha chacha. Never be limited and never limit yourself. Don't allow people to define you. You are defined by the Almighty God. Because even here, I know the plans. And the lecture, Jeremiah. Now I'm talking to you. You must face. Like David, when God looks at you, he sees a great man. One who has called you as a master. But you can never get tired of it. I know the plans. But my plan is to come to Jehovah. But my plan is to come to Shaluka. Chandula, Kunabu, and Sumba, and a good old plan of the city of Harare. Could the city of Harare with the very much Sumba, a good change of plan. It is only God who has got the power over the plant of your life. He has got the power over your destiny. Hakuna mungu anayekushikilia. Bila simba la kuchinja. The plan of God over your life. Anani pahali pa kuti andiendesi. Chakamuita kuti aite naro. Iye kuti aisenza. He should understand. Should believe in the heart. Kuti I am going somewhere. Amen. Dine chache yuma. Amen. Indine naro na mwari. I believe in my God. I don't mind what people say, but I know there is a God in heaven. Hallelujah. Takatomu wanaya wanene mwe u discount ndokutaura mashoko. Takatomudza pastor muzama mamira zvaita yenu izvi zvibvuto zvakatsivana vendu kuna vanoyo chishupika so. Nemutendo wechechi. Amen. Amen. Ndikona mumwe muzvinhu zvinhu live here pastor dzivana kuzodzika akazvodai akazvodai and so forth and so forth. Because iwe hatina kudaidzwa nevanhu takadaidzwa naMwari. Mwari mumwe chete iyeye haana zvaatataura zviri contrary nezvandirikuita. I will choose to follow the voice of God. When God says move, I will move. When God says jump, I will jump. I don't mind what people say. Ndauya kuzokudza mezi grace center. There is a voice that you must believe. Kune mavoices akawanda anouya at a time yaunenge uchifesa some challenges. Kune mavoice akawanda anouya when you go through difficulties. But you must have the spirit to be able to discern the voice of God among voices. Amen. But mavoice akawanda then a voice yaMwari. Amen. Dinari kuti zvakadaro. Amen. Future. Amen. Ivana hana fana future. Dinari kunzo zvakara. Amen. It is only the voice of God. Ivana anoya dead servants. Ivana hana yacho kukandira mugomba nokunyudza. Bakira mari inoya chitora kuti mwanangu fear not. Amen. You know God always says fear not if you read the Bible. So many times not mwari vachiti fear not. Amen. Fear not inoya kune munhu ari pano mana nzombe.
Ime chachele pana. Usache izi ya ime kutu uliwa. Kunyamba uka pinda na mfuna shiji. Isaiah 43. Kunyamba na mumuwa chumro pisa. Usache ni mchini neyo. Moto unopisa una mwari wa kanaka. Ya. Yeah. Vula jiji unopisa una mwari ya kanaka. Amen. Dile cheche ya kanaka. Amen. Bene haja atu waka alakuma suu. Wanu waka tangu ya kushika pa kushika ama choto enjiwa. Bae benuwezi wakataka kushika nimi. Nesha haya tse mizi msoro ya mbongo. Ukawana wae wakumika mbongo. I can imagine eating a dog. Amen. Yes. Kula wakati zimu nyama zina ni zape. Yeah. Donga alifu zomu maya. Tike nisi vayi hivyo imu tawa. Kula kasa. Wani maa kula yao chika msule kongu. Endo kwa nana wako kia wako kia msoro nyama nisi ape. Msoro nwa sanaji. Ime cheche ima. Amen cheche jesu. Bayi menutu kushika mbongo zape. Mama maa kula yao na achija. Benhadadi anotsiye. Benhadadi akashata. Hallelujah. Bible kuti vamwe vantu undaraja wedu nezuro vakuramba newe shoko ndokubvara svika kuna mambo. Vanhu vakadhanje kuna mambo vakatina ndinosonishe ndakapere. Yeah. There is a time yekuti kune mwe vanotonga vanoperewa. Yeah. Oh yes. Mambo akati kuke kwandiri ndine zvako nei. Yeah. Iye atorone mhuru ndosvika akatoperewa naiye wacho. Yeah. Yeah. Bepo nusukuka the man of God. Yeah. Amen church Jesus. Amen. Uprofita wa Jehovah ndipo anusukuka. Oh yes. Mambo a declare kina kuliwo. Uprofita anusukuka ubata ona mashano tomorrow. Yeah. By this time. Amen church Jesus. Amen. Chimu zvamwari zvinonakisa. Kana mwari akubata anobata in the way it is chapel. Yekuti vanhu kunenge kuchida kunenge kusika zvichende zvinoitika. Uprofita unosimuka uno tomorrow about this time. Mangwana nenguva ino. Pakete kwete kumwe kuru vati pakete. Ipapo pane muvenga akagara ipapo. Hadine cheche iri pana paini. Mari wedu haavhundutsiko nemadhimoni ekurusha kwenyu. Madhimoni haavhundutse mari wedu. Kunyange nevanhu vavatyisa mari wedu. Satanista, tu não recuperas o Tomás Catano, para dar a valente o arco, para
my God, cause confusion in the ears of your enemies, in the words of the Jews, from the Romano to Matishamba, but you know who is the Sura, but you know who is the Sura, as when you are taking a step towards the temple of the Syrians, as when you are taking a step towards the temple of the Syrians, my line of the Romans, which from a Syrian to an old bus, which from a Syrian to a Tisa, the Bali of Sunza, where they will come in one direction, that they shall flee from you in seven directions. I declare today, that when you are called, come and teach them to run away, yes, you are not yourself, but when you are called, let them run away in seven directions. In the mighty name of Jesus, as I'm pushing right now, but when you are called, God, Jesus, in seven directions, in the mighty name of Jesus, so come on, man, I'm not going to be able to do it, but I'm going to be able to do it.
of supernatural enlightenment in the mighty name.